Makadiva na baba na mai vakomana nevasikana tasangana zvekare kuti tibike chikafu chinonaka tese. Ndiri kufara nekuti nhasi tichange tichibika chikafu chinonaka zvisingatomboiti. Ndichange ndichikuratidzai chikafu chandinopekera murume wangu kana achienda kubasa, lunchbox yemurume wangu. Saka hazvina basa whether lunchbox yemurume wako kana mudzimai wako kana vana vako kana yako chaiyo. Ayangori maideas ezvinhu zvamunogona kuzvipekerawo mumalunchbox enyu kana muchienda kubasa kana kuchikoro kana muchitofamba muchitravela. Semazuva ose ndinogara ndichingoti hatifaniri kumirira kudya chikafu chinonaka patinoenda kumarestaurant chete. Tinofanira kugara tichidya chikafu chinonaka whether it's breakfast, lunch or supper kana chikafu chatinongodya mumalunchbox edu. Saka nhasi ndichange ndichikuratidzai zvandinoisira murume wangu. Usually pandinopekera murume wangu lunchbox yake ndinomeka sure kuti ndaisa fruit. Saka nhasi ndichange ndichiisa banana nenectarine. Ndinofarira futi kumisira mamwe tumwe energy bar futi oat bar because murume wangu anoita mabreak 2 kana ari kubasa. Pane tea break and then poita lunch break. So nechida kuti awane something chekudya during tea break and then something chekuzodya futi during lunch break nekuti anenge ari kubasa the whole day ka. Saka nhasi ndichakuratidzai zvandinopekera murume wangu kana ndichimuisira breakfast zvaanenge achidya patea and zvaanenge achizodya palunch. Saka pabreakfast tichange tichigadzira raspberry chia pudding. Chia pudding inonaka zvisingatomboiti, it's healthy, inongonaka. Saka murume wangu neni tinofarira chia pudding. We've been eating it for the past year, ndo breakfast yedu, and it's easy kupeka ma lunchbox futi. And then for lunch I'm going to be making ndichagadzira my beef burger. So these are just my ideas ezvinhu zvaunogona kugadzira for lunch yako. Patone my ideas akawanda but nhasi ndichangokuratidzai kuti inini zvandiri kupekera murume wangu nhasi for mangwana ndezvipi. Also kuti ndisazviwanzire basa, usually zvandinoita is zvandinenge ndabika for supper ndizvo zvandinongopekera murume wangu kuti adye for lunch the next day kubasa. Saka nhasi tikutodya maburger for supper for dinner, then he's gonna have them again kubasa palunch. So ndo zvandinongoita izvozvo zvinobatsirawo unongozozvipekawo zvakanaka kuti usazviwanzire basa kuti ukutogadzira zvelunchbox and kugadzira futi zvesupper unongogadzirawo a little bit extra kuti pasarewo zvimwe zvinongozopindawo malunchbox. Saka ngatitangei kubika ndikuratidzei kuti kana ndichibikirawo baba munashe ndinovabikirawo sei. Ngatitange. Right, saka chekutanga tichatanga nekugadzira raspberry chia pudding yedu. Tichange tichishandisa aya anonzi chia seeds. Chia seeds ane health benefits akawanda hatingatombowapedzi. Mulunchbox yangu yandinayo iyi lunchbox, muchaona kuti lunchbox yandinayo yandiri kushandisa apa ine side 2, side hombe, side diki yakadividwa into 2. Saka ndinoona kunge ndo lunchbox yakanyatsonaka for chia pudding yandiri kuda kugadzira nekuti tinoda kuti wet ingredients aende in one side and then dry ingredients azoenda in the other side. Saka tichatora 1, 2, 3 tablespoon chia seeds. Totora coconut milk. Unogona kushandisa hako normal milk, full cream milk, oat milk, whatever milk yaunongofarira kushandisa hako. About half of iyo coconut milk tinongoisa imomo. Half, I think half will be more than enough. Then indinofarira mixa fork nekuti chia seeds muchaona kuti anobatana so zvinobowa so you really need to separate them. So nandatouya nema raspberries angu aya fresh, beautiful. Unogona ungowaisa imomo. I probably should have started with that. Ungowaisa imomo, unongoisa as many as you want. I think shakwana. So unogona ungowa mesha kungowa squisha imomo. Zvongosangana zvese imomo. Ndisati ndakanganwa unogona kuisa any sweetener futi. Ndinoshandisa honey, vamwe vanoisa maple syrup for imwe flavor as well.
vamwe vanofarira kuisa vanilla essence, but because isusu tashandisa coconut milk tiri kushanda neflavor yecoconut so there's no need yekuisa vanilla essence. Ndo zvakaita chia pudding yedu, ndo texture yacho, so ndo machia seeds acho. Kana tapedza kudai soka takuvhara toisa mufridge for minimum of 3 hours, but usually unoda kuasiya imomo overnight. Then makuseni ndo patichazoisa matoppings edu ese, tichaisa yogurt, more fruits, more honey, and then umu muri dry umu ndichaisa granola kana mostly kuti tingo add a crunchy texture to pudding yedu. Satinowaisa uku kusina liquid because hatidi kuti azotota, hatidi kuti aite soggy, toda kuti arambe ari crunchy. Kuona kuti machia seeds edu aita chia pudding yedu yazoita, samukuona kuti izvi ndo zvainoita kana yadi, kana yaita inenge yave thick. Saka manje for matoppings edu ndichashandisa Greek yogurt pamusoro pechia pudding yedu, so hatisi yakawanda zvedu. Toisa mamwe raspberry, tango sprinkler to cinnamon, so some more honey. Atiduzadza yedu, saka granola takangoisa apa. Wow. Next on our list, we need to wash our vegetables. Tichange tichishandisa madomasi. Yeah, fresh green lettuce yatinenge tichiisa pamaburger edu. Toda ungowacheka into my perfect rounds, my thin rounds. Ari zvitete so. Something like this. Ndichangoisa lettuce yedu mu plate, as well as madomasi edu aya tichazozvishandisa zvese izvi kubuilda burger yedu, maburgers edu. Toda kuacheka ari full, ari round, kuwana a perfect round. Almost, yeah, nzara idzi dziri kundikanganisa, asi yeah, tindichongoda round, my onion rounds. Yeah. Shikra yangu itawa kabora. Then tichaisa kabora kacho in the patty maker. To press it down. Shikra yanyaso kuita perfect. Nice. Patty yedu yatoita. Tongo. Wow. Toburita. Yeah. Another patty. So unoramba uchingodai kusvikira wagadzira mapatties ako ese auri kuda.
Now pane sauce yatinoda kugadzira for maburger edu. I think inonzi the McDonald's burger sauce. Ndiwo I think usually vanogadzira sauce yakadai inonaka. Unoisa tomato sauce, woisa mayonnaise, mustard. But mustard hawisi a lot, hawisi yakawanda. I think just that much mustard. Pickle 2 kana ari madiki so kana 1 wongowacheka kuita madiki. Sa unongocheka mapickles ako ubva watowaisa imomo. Tongozvipa a good mix. Mixer like that. Zvinenge zvatoita unogona kuwedzera zvimwe zvinhu. Vamwe vanobva vaisa sugar, garlic powder, or even garlic chayo nema-onion, but inini handina kuwedzera zvese izvozvo nekuti ma-onion tichazowaisa muburger yedu and tine a sweet barbecue sauce yataisa honey nesugar already, saka handisi kuda kuisa zvese izvozvo. Right, saka tichangotora mapatties edu towaisa imomo. Tangoisa salt. Togona kubva tatoisa imwe patty. Takuda kutora barbecue sauce yedu yatambobika paya. Tongoiisa pamusoro pemapatties. So that flavor yacho inyaso kupinda. Toisa cheese. Now we remove and just plate our patties. Tinongobvisa toisa muplate. Saka ndaita kunonzi kutoasta mabuns. Sa ndichangoisa bottom half yebuns redu pasi papapa ratosteka zvakanaka. First thing first, tichaisa lettuce, toisa sauce yedu iya yatambogadzira. After that, ndaisa first patty yedu. Tomove on kuisa madomasi ne onion. Toisa just a little bit more sauce cause satidi maburger ari dry, toda maburger anenge ane sauce yakawanda ari juicy. Toisa another patty. Tozoisa the final bun. Burger iri kunyatsoratidzika, it's juicy. Imika when masauce edu zvese zvinyatsoratidzika juicy. Chikafu chedu chaita, ngatiteste maburger edu. Ooh, juicy. Yo.
ndinotenda nekubika kwamaita neni. I hope madzidzawo 1 or 2. Saka ndafara kubika nemi. Till next time, bye bye. Mubike ma lunchbox anonaka.